Nguva ino tinosangana zvekare pashoko raMwari kuti tinzwe kutaura kwaMwari kwatiri pane zvandapiwavo naMwari nguva ino kuti nditaure nemi. Musoro wenyaya wandiinayo nhasi unoti, who do you hear, who do you see? Unonzwa ani, unoona ani? Ndiani waunonzwa, ndiani waunoteerera, ndiani waunoona, ndiani waunotarisa? Tichaverenga kuna Mateo chapter 14 verse 27 kusvika 29. Mateo chapter 14 verse 27 kusvika 29. Tinzwe shoko raMwari. 27. Pakarepo Jesu akataura navo akati, tsungai mwoyo, ndini, musatya. Zvino Petro akamupindura akati, Ishe, kana muri imi, ndirayirei kuti ndiuye kwamuri pamusoro pemvura. Iyi nyaya tikaiverenga inyaya yokuti tinenge tambobva shure uku nevadzidzi vana Jesu paya paakagovera vanhu zvokudya, vanhu vakawanda wanda. Vapedza izvozvo unogombedzera vadzidzi vake kuti vayambuke mhiri, asi iye wakasara akadhismisa vanhu. Iye akaenda mugomo kundonamata. Ivo vakafamba usiku hwose vachiyambuka kuenda mhiri vari mugwa. Right. Vari mugwa kureva kuti vaive mumvura musii, vari mukabhoti kadiki diki kanonzi magwa, zvimakanu zviya. Vachifamba vari ipapo kunze koyedza kuma4. Vatambudzika usiku hwose nokuda kwedutu remvura nedutu remhepo zvaivatambudza. Jesu wakauya kwavari, vakamuvona achifamba pamusoro pemvura. Achiuya kwavari vachimuvona iye achifamba pamusoro pemvura, munhu wavambengeva naye mahours mashomanene apfuura, havana kumuziva, zvichida nokuda kwekuti waive usiku uye havana kutomuona kuti ndiani. Asi chavakaziva ndichokuti mutumbi watiri kuvona munhu, asi zvino hakuna munhu angafamba pamusoro pemvura, kureva kuti chatiri kuvona igorototo. Havana zvekare kuzvifunga kuti Jesu angafamba pamusoro pemvura, asi zvavakafunga nezvavakaziva munjere dzavo kubva mutradition nemararamiro avo ndezvekuti goritoto rinogona kuzviita zvokufamba pamusoro pemvura chiuya kuvanhu. Saka vakatya zvikuru, nokuti apa vaitya mvura nedutu remhepo rakanga riri mvura. Asi still kwauya zvekare ravari kuti goritoto vakanyanyisa kutya, nokuti vaive vave namatambudziko akawanda. Asi Jesu anoti azviona, anoti kwavari, musatya, ndini, tsungai mwoyo, musatya, ndini. Haana kuvaudza kuti ndini ani, angoti ndini, kureva kuti vamwe pakati pavo nemafungiro angu vakasara vachingofunga kuti zvegoritoto hazvizikani. Asi Pita wakanzwa kuti iri inzwi raShe. Pita wakanzwa kuti iri inzwi raJesu. Pita wakanyatsoteerera akanzwa kuti uku kutaura ndikwaShe, nokuti inzwi raShe anoriziva. Ivo Ishe vanotaura vachiti, makwai angu anondiziva uye inzwi rangu vanoriziva. Saka Pita akanzwa kuti iri inzwi ndiramufudzi, akanzwa kuti iri inzwi ndiraJesu. Akati, Ishe, nokuda kwokuti maive murima asinganyatsokuona, akati, Ishe, kana murimi iti ndiuye kwamuri pamusoro pemvura, nokuti akaziva kuti kana ari Jesu anozviita. Naizvozvo Jesu akati, vhuya. Pita akaburuka mubhoti akafamba pamusoro pemvura akananga kuna Jesu. Nyaya yangu panapa iri kuti vana Pita vaive mudambudziko guru vari mubhoti, vachifamba sezvatinoita kusangana matambudziko. But vari mudambudziko iroro, dambudziko ravo rakanga richikonzerwa nemhepo, asi mhepo iyi iri kuvakonzeresa nokuti havana kutsika pasi vari mumvura. Kureva kuti dambudziko ravo rakanga riri remvura, kuti mvura ndiyo yaita problem. Mvura, dutu remvura iri ndo dambudziko ravo, ndo mutoro wavatarisana navo wedutu remvura. Asi zvino Pita ari kuti ndiitei ndiuye kwamuri pamusoro pemvura, kureva kuti akanyatsokuziva kuti iyoyi mvura iri kutitambudza iyi
iyo imvura yatinotya kuti iri kutinyudza iri dambudziko ratasangana naro. But Jesu kana murimi ndiitei kuti ndiuye ikoko, nokuti imi muri kutofamba pamusoro pedambudziko redu, nokuti dambudziko redu iri mvura ndio dambudziko redu, but imi Kristu muri kufamba pamusoro pemvura. Naizvozvo itai kuti inivo ndifambe pamusoro pedambudziko. Saka Jesu vakamuti guya, Peter akafamba pamusoro pedambudziko, akafamba pamusoro pemvura, akananga kuna Jesu, nokuti aive akatarisa Jesu. Asi akusvika pana Jesu, Bhaibheri riri kuti Peter wakavona mvura. Panapa nyaya yandingoda kungotaura ndiyo kuti Peter akatarisana naJesu, haana kunyura. But paakazotarisa akavona mvura, akavona dutu remhepo, wakabva atya akanyura. Chamunyudza ndichokuti waari kuona wave dambudziko, afokasa padambudziko, achitarisa pamvura iya yaari kufamba pamusoro payo, akutarisa pamhepo iya iri kumushupa. But panguva yaanga akatarisa pana Kristu haana kunyura. Chandinofarira ndichokuti akanga ari pedyo naKristu, Kristu vari pedyo naye. Ukange uri pedyo naKristu, Kristu vari pedyo newe. Paunenge onyura unodana ivo Kristu vanokubata. Anoti Ishe ndonyura, Ishe vanomubata, voti iwewo kutenda kushoma. But zvavari kungotaura chete apa ndizvikureya kuti vari kuti wagozotirei, wagodhautirei, wanyanyutirei, wanga uchifanira kunge wakaramba wakatarisa zvawanga wakaita. Chandiri kuda kutaura pano chokuti kana uri pedyo naKristu, kunyange dambudziko razovuya, kana wonyura mudambudziko vanokubata nokuti uri pedyo navo. Haana kuchemera vari mubhoti, nokuti vari mubhoti vaitovawo vamwe vanhu vane matambudziko avo, vari pamusoro, vari mukati mematambudziko avo. Asi iye Peter waiva wave pamusoro pedambudziko. Peter wakanyatsokuziva kuti Jesu vanozviita, nokuti wakanga akatarisa pana Jesu. Unoona tikatarisa King Saul navaIsraeri vose vari kuhondo, vabuda vaenda kuhondo. Goriati anobuda weGati, anenge achivachidzira zuva nezuva kwemasvondo akawanda, kwe40 days, vachitambudzwa nokutya Goriati, vachiteerera Goriati. Vaiona Goriati uye vachiteerera Goriati. But David wasvika, Goriati akamuvona, akamunzwa zvaitaura. But David wakaziva kuteerera Mwari, wakaziva kuteerera inzwi romweya waitaura mukati make, wakaziva kuteerera inzwi reconscience dziri maari, kuti aiwa uyu munhu ende haana kudzingiswa, uyu haasi munhu waMwari. Vamwe vachiona zimutinda zigiant rokuti rinotiparadza. David wakaona giant rokuti nyangwe dai anga achipotsa, haipotsa zigiant rakadai. Zvokuti kana musoro wegiant uyu wai wakatokurisa zvokuti dombo rake haraimupotsa. Ndo zvaakaona, asi vamwe vakanga vachiona giant rinoparadza. Ndo zvakaitisa kuti David akunde Goriati, nokuti mavonero akasiyana. Ukatarisa Caleb naJoshua, maspies 10 atumwa kunosora kuKenani naMoses, vaenda ikoko kunosora. Vamwe 10 vanovona magiant ariko, vozvivona ivo vari semhashu. Ndo zvavanouya vachitaura kuti isu tinenge mhashu, vanhu ivavo vakakura. But kana ari Caleb, anovona kuti vanhu ivava vakakura, but they are fools. Ende vanhu ava vakakura zvokuti handingambovapotsi nomuseve, handingambovapotsi nomunendo wangu, hatinovakunda vanhu avo, plus havasi vanhu vaMwari. Kureva kuti Caleb naJoshua vakaona mamwe maonero, ava vachiona mamwe maonero, but vose vachiona pamwe chete. Asi kana ari magrapes, vose vakaona magrapes akanaka, vose vari 12. But kana pave pavaKanani, vamwe vakaona magiants anouraya, vamwe vakaona magiants unoona tiri pamwe chete, tichitenga muchitoro chimwe, tichigeza pamwe, tichigara pamba pamwe, tichirara pamwe chete, tichifamba pamwe chete, tiri shamwari neshamwari, tichipinda svondo yakafanana kana sabata yakafanana, whatever. Unoona tinosiyana pazvinhu zvomwe, pamweya takasiyana. Maonero ako nemaonero angu pazvinhu zvomwe anosiyana, nokuti pano vana Peter nevadzidzi vamwe vese vaive pamwe chete, asi
asi Peter ane zvaakaona pana Kristu. Peter ane zvaakaziva pana Kristu, vamwe vasina. Tikazoverenga zvekare kuna Matthew chapter 16 verse 13 and 37, inotitaurira kuti Jesu anobvunza vadzidzi vake, anoti, ko nyika inonditi ndinani? Vanhu vanonditi ndinani? Vanopindura vadzidzi vanoti, vamwe vanoti ndime Eliasi, vamwe vanoti ndime, vamwe vanoti ndime muprofita uya, vamwe vanoti ndime. Iye akati, asi imi munonditi ndiyani? Peter anoti, imi ndimi Kristu, mwanakomana waMwari wekumusoro-soro. Jesu oti, iwe Peter, dombo, haisi nyama kana ropa rakuzivisa izvo, asi ndiMwari. Ndichakupa makii, uye pamusoro poruware urwu ndichavaka kereke yangu, masuo eHadesi haangaidzivisi. Iye Jesu ndiye ruware, Peter idombo, vamwe hajecha. Chii chaari kuita? Nokuti Peter waziva kureva kuti iye Jesu paakazobvunza vadzidzi akanga azviona kuti vadzidzi ava havatondizivi kuti ndinani. But Peter wakaziva kuti uyu ndiKristu, uyu mwana waMwari, uyu ndiMwari. Saka tinofanira kuziva, hazvinei kuti tiri pamwe, hazvinei kuti vamwe unonzwa vachiti isi tiri maelders, tiri vafundisi, kadhisi tinoziva. Iwe ava vaitove vapostori vakaitwa handpicked naJesu, vaitofamba naJesu, vachinyengetererwa naJesu, but vakanga vasingazivi. Seweso ngatizivei watinotaura naye, ngatinzwei inzwi reanotaura nesu, ngativonei watinofanira kuvona. Vamwe vachiona zvimwe, iwe vona Kristu. Vamwe vachiona zvimwe, iwe vona Mwari. Vamwe vachiona dambudziko, iwe vona ari pamusoro pedambudziko. Vamwe vachiri mukati mematambudziko, iwe famba pamusoro pedambudziko, nokuti wauinaye anofamba pamusoro pedambudziko. Saka iwe unonzwani? Iwe unovonani? Iwe unoteererani? Iwe unotarisani? Focus yako iri panani? Iri pana Jesu, iri padambudziko, iri pana Jesu, iri pamvura? Mwari vakubatsirei, Mwari vatiitire zvakanaka. Baba vangu, ndinoda kutenda ine shoko renyu renguva ino. Baba vangu, ndinoziva kuti irori shoko diki, ndinoziva kuti umwe ramubatsira, nokuti vanhu vachaziva wakutarisa, vachaziva wokuteerera, vachaziva wokunzwa, uye vachaziva wekunamata. Mwari vatiitire zvakanaka muzita raJesu. Amen.